nyaya yawo ndeyemunda. Uri kurimwa munda wemukoma wa Robert Muzembe akashaika, vakasara vana vasikana vaviri namai. Maiwo ndokufa ine mwana, ndibva kwasara hwani. Mwana hwani musikanawo ndiye anga achirima munda iwoyo wevabereki wake. Ndokubva asvika pekuti akuHarare haachakwanisi kurima munda uyo kuno kumusha kuno. Ndokubva achienda kuna Robert Muzembe, baba mumini, kuti ndafunga kuti mwana wekwababa munini anova mukoma uyu Muzembe ari pano, mwana iyeyo aroora ngaachitora ndomudimburira munda orima rimwe rutivi, nekuti inini ndaakunyanya kuwandira kutauna. Baba munini wacho vachibva vati zvakanaka mwanangu, handida zvirambe, tinoenda kumunda kwacho wondotaridza, wondondiratidza pauri kuda kuti uyo arime. Ndokubva vatorana Muzembe nemukoma wake apiwa ane mwana ari kuda kunzi wake ipapo. Ndokubva vaenda neiyi musikana iyi, kwabva vaenda kumunda kuya, kwabva vandoratidzana. Varatidzana uyu Rwasunda ndokubva aona mwana uya akutema kugadzira pamunda paya, ipapati zvimakore pasingarimwe. Ndokubva ati iwewe ndiwani iwe wakurima apa? Uya ndokubva atsanangura. Rwasunda akati aiwa, Rwasunda naMuzembe tiri vanhu vamwe chete. Akapa iyo Neva pati kuti akashayika mukoma waRobert, ndibaba wangu inini, wari mhuri iri pamwe chete yaiti mhuri yekwaMuzembe, mhuri yekwajera, mhuri yekwaRwasunda, takabatana tese takadaidzwa ukomana isu, asi baba wenyu isusu ndo vakanga vari sabu panguva yacho iyoyo. Saka nhasi zvamafunga kuti mwana uyu arime ka, mungadai madaidza kuti tese takaungana seizvozvo, nekuti iwewe hanzvadzi uyapa mwana uyu akarwadziwa umwe musi watukana, anosvika kuti ndakuda munda wangu, akudzinga uyu atowaka kudhara. Saka nyaya iripo ndeyekuti sabhuku chena anga aifanirwa kuti ange atoripo pakadimburwa munda uyu. Munda wasarenda, pisi yacho iyo yosarendwa kuna sabhuku jera. Sabhuku jera vonongedza zvoreva kuti sabhuku apa munzvimbo. Ndokubva paukama wakanetsana, ndobva waripota nyaya yakwashe Matsika, ndobva yava kudari kwangu. Ndokubva taitonga paya tikati ishuwazve munoenda mese makadii makakwanaka. Sabhuku jera kaunongedza ka, sabhuku takatamuchiedza auya padare, sabhuku iwe ndozvouchandoita izvi. Vakabvuma naAntoni asipa akati zvedi ishe ndo zvatiri kungotaura chiti hapana imwe nyaya tiinayo baba. Iwe Robert akati aiwa ndizvozvo zvinoita fair. Kati sabhuku motora komiti yenyu, motora sabhuku Matsika, mondoratidzana, ndo mawitness wana sabhuku Matsika, mondoratidzana semhuri, zvinhu zvofamba zvakanaka. Taparara dare, ndokubva vaenda vakati dheti tichandotaurirana taakumba kuti tosangana rini, ndokuti chatiri kunyakuda ndechekuti iye musikana wacho anga aripo auya kubva kuHarare. Ndokubva aenda zvinenge zvakangoita mazuva anenge mairi matatu, musikana waya atofonerwa atouya. Auya manje musikana waya ndokubva aenda kuna baba wake Robert Muzembe, abva andotaura nyaya yake kuyawo. Vai vakati zvakanaka, handei kuna sabhuku, wabva aenda kuna wajera. Sabhuku wasvika paya wakati handei kumunda tindoratidzana.
sabhuku wabva watorana nemhuri yavo, wabva waenda kubuda kuyavo, wasvika wabva wati tinongedzereiwo musikana pouri kuda kupa hanzvadzi yake, uye wabva anongedza. Asi akambenge anongedzera ake baba munini wake, obva anongedza paya paya, zvobva zvangowirirana sezvawakanga wambotaura nababa wake, baba munini wake. Alright, zvikanzi asaka zvatopera, ngatichidini iwewe mukomana chitoita kubasa rako iri. Zvadarezvo ubve kwaRwasunda wauya waenda kwasabhuku Mandaza. Wasabhuku Mandaza, nyaya yamakatongana ishe padare iyi nhasi haina kuitwa saizvozvo. Musikana akauya kubva kuHarare akaenda kuna baba munini wake, baba munini wake vakamutora vakaenda kuna sabhuku vachibva ngondoratidzana wakadaro. Isusu waya wekwaRwasunda waya hatina kudii futi nhasi, hatina kudaitwa, asi pane patakabvumirana. Saka takuda dare tisunge sabhuku jeri, kuti sei sabhuku usina kutishedza sezvakataurwa naishe nekudaidza sabhuku Matsika achiuya anga aripo, ndokubva yamba mwarwa nyaya ndikataenda padare. Sabhuku jeri ko chii ingati yatakataura padare pano zviri straight, pane pamusina kunzwisisa here? Wakanga wati wobvisa mari yedare, tikati sabhuku musabvise mari yedare, sabhuku mari yedare regedzai. Wakabvisa mari yedare ndiwo wanaRwasunda. Ngatiitaurei nyaya, tikati ona sabhuku chii chakanetsa iwewe kuti ungoita zvinhu zviri so simple kudaro so. Zvikanzi pakapotseka mambo, ishe pakakanganisika ndijero. Mazwi akazotaurwa newekwaRwasunda, vabvunzana vachiti ishe takabvunzana tisati taenda kudare, asi pane mazwi akabuda akataurwa nasabhuku jeri, ndokubva vataura mazwi aya. Indobva ndati zvino kana zvakadaro inini handichadini wena, inini nyaya panapa ndakutoipfudza kwamambo, ndatoona kutoti aiwa pane kushorana kuri pakati penyu, koita futi kushorana kwainini. Saka ngaitidzikise kwamambo, wosvika woipatsanura woona kuti zvinonyatsoita ndezvipi. Ndosaka maona ndaidzikisa kwamuri mambo. Akati aisorwa ndiani aisora ndiani? Sabhuku jeri wakaratidza kushora ishe Matsika nekuti havana kuteedzera zvatakawirirana padare. Zvadaro vachikanga vachitaurirana wega wekwaRwasunda newekwaJera ipapapo, pane kuratidza kuti kushorana ikoko pachavo kuripo, asi kunozopfuurira futi. Anditi uyu ndiye Muzembe, ndiye ane mwana akapa hanzvadzi yake munda. Inonetsa kuda masabhuku here maningi. Ava vapana paukama hwavo kuti mwana wabangu masabhuku maremekedzwa kuti uyamunzi wonyayata. Saka munogoma sabhuku anogona kumisa here zvinhu zvawirirana kupana munda we1 family. Maonero angu mambo sabhuku anenge asingakwanisi kuti amise, asi kuti anotokurudzira nekungoti zvinhu zvifambe negwara. Vanoda kusenzesa mambo ndavatipe mari. Nyaya yacho ndeyekuti masabhuku acho ari kusora ishe. Zvofanira ishe anosend on my behalf. Saka ishe kana abvumirana zvaitwa vanhu vakatenderana akabvapo, jera une simba rinobva kunani risingabvi kwashe. Uyo ari kuramba ndiani ari kuramba zvaitwa vana vemunhu wani vapana munhu? Rwasunda ndiye ari kuramba. Upi wacho Rwasunda ndo? Ndi muri kuzvirambirei kuti vana vemunhu vapana minda? Noti zvine mukuru wacho newe uchimbodi vese vapi?
tipewa mari yedare mutori musungwa iwo asungwa awatosungwa kufuna kuti ndiwo akutora adresi nekuti nyaya kana yapuwa judgment munhu unosungana judgment iyoyo yatosvika kwamambo iwo wakurivhesa zvinhu zvaakwandiri simba rako riri papa ina hanyacho ndakazivisa bashangani iyi ndakatoti pazvini wanaenda ndinondibvunzira kuna sabhukuti zvakatichienda kumunda tiri pamwe chete nguva zvainyika yakupera tipakanzi sabhuka kuti ndakatoita nechekari ndakaita nechekari sei munda uyu baba wangu tisakavapa munda iwo ndewangu tisakavapa munin'ina wangu mukoma uyu chei munin'ina wangu nditakapa munda iwo ndombokubvunzai muchiteererai munhu akafa anopuwa bhachi renyu uyu neanogova iwe uda kusungwa kuti ndiroda kuzviziva kuti nekuti renge riri bhachi remukoma wangu kuti rapirwe une simba ripi iweyo rekuti chino makatotonga makapedza wamakati muridzi wemunda makamupa muridzi wemunda ndiye akutsvaga hanzvadzi yake yekupa imi muri kuda kuti musumwe chii imi maida pane chaaida kukomberaapanana ngauye ndinzwe zvaari kana makuda kuti mwana wako atora nzimba musikana weka mangwana baba mukuru basoita sei kudaidzaiwe tinhu zvaari kudi wachibva wamudaidza inoona kundaidza wachibva wangupanana enzwai hamuri munhu mukuru imi mutori munhu mukuru vana venyu kana vachigona kupana vachiti kwababa mukuru nekwababa munene tiri vanhu vamwe chete hapana atenga munda saka nimi maakuti madarikwa papi ende maakudei dayatengesa munhu munyowani pakudzoka yakundigumbura manje ndakutaura takamira pachena ogumbura nembokuti mundu atakatobvisira mombe akabvisa mombe akapa mwana tonesotesa iri muri zomda mundu atakatobvisira mombe tongopa mwana wedu hamutona pakune saka nimi muruda mombe yakabvisirwa uvero dai yakaonekwa ndeti mombe yacho akapanya ndiri muri zomda saka ari kunyepa sakana ari kunyepa eri kunyepa asi vana vakatopana mene tenda izvozvo kana dziri mhuri dzenyu akaziya kuti mwana wakababa munini opa mwana wakababa mukuru imhuri yangu topanana zvakanaka saka ndichanetsa chii kuti mutakurane kuya padare mune mari tsereke dare hatina isu tiendetinotaura tiri pamwe chete ndipauri kuramba kakusaurana kune dare rinopinda orit nhasi mauya kuti mutaurirane pano muri kuti mauya nhasi maakutaurirana pamberi pamatsika imimi muri kusora matsika kana ndakatarisa amene kanitadza kuona iwo ndiwarana saka ndiri kusora pasi muda kukunda pamuda mupindo dini papa imi muri sabhuku hero asi sabhuku uyu akapirweyo sabhuku muripo akapihwa pamuchipo tarizovesa akapihwa papamu saka naamukuru saka akatonga ndiani akandirimutonga here kuti chichi kana makamisa kuti hapana mwana anopa umwe munda wemba imwe amakapa munda kare ndisipo makutoovharaita chinoita vana warwazunda handiti baba imimi baba wenyu imeri warwazunda baba wenyu ndo wakapa wamuzembe ndo wakapa baba wamuzembe igore ripi 1960
saka ndova muri kukema kuti munda wangu ndova muri kuti mimi munda wangu iwoyo kuti mashure gore rino baba wangu ini ndakapiwa nofuka ku1980 ndichipiwa pangu handamboona uchiwa chichirema baba kuti munda wangu iwo ndakatokupa makutopawo mwana wenyu wanongu ndakatiwa dimburira imwe handinomboona pawakataura baba wachindidaro pano pamwe chete pano pamwe chete munhu wandakatanga pamunda iyoyo baba wangu ari sabhu waisapakasavha parosi ndiani munhu ndakatanga pamunda iyoyo upiwana baba wangu waisinowechikuromzo chigumira ari kupi izvozvo uya vakatofa wavasi vachinzi vachinawo iko uchibva wasara munda iyoyo ndokubva yatirapa chigumira munda iyoyo chigumira ivagara ndokubva tatsvagira chigumira munda yani yake munda wake mbatasa nemunda wani wangu uri mutariri muchiva mazoupani munina uve mukoma uyu ndowaridzivawo 1960 iko ndowaridzive munda nanhasi makuda kutora ukama wenyu ungabve kumunda here usiri muri kuda kuona nhaka dzevamwe kurongwa kwadzo imi munovadaidzere pemunopaona imwe munda apo kudaidza changamira apa hapana chakaipa changamira hapana ndakadimbura munina wangu nepakati ini ndiri ukuiyaruka iko kwake ikako ayo ngatorake zvaita ipakamupaka kutora nhasi tipei marederaoko matishandisa saka iyoyoyo achatopindika sekuru abhadhara tichikuwa ndiari mudari wagari hau ipapo uchawagadzika anozoti wabhadharira baba muroziya muruda kupinda mhepo mumusha vange makuzopiwa musha mozore kuenga maneke aona kumbouye ndimi murikugadzira mhepo ichiwa mungasimudze madhara ero nedhara ero ndiye kunotaura wakagadzirwa nevana vega kupana munini